Tafara chaizvo kuona nasekuru Mukodzanjera taingovaona pama-TV. Ndakafarira iri kwahondo kwaindakaifarira adimaya isusu taihodha madomasi pamunda pake paitaurwa adimaya haitipa adimaya une chika ndizvo uonerwa ndaadimaya nangisaruwa rusenye Vondora chete vondo Right, tinokutendai ruzhinji rweZimbabwe. Zuva ranhasi tiri pano paWatsomba. Muri kukurukura na DJ Motokupisa tiri pa Tichkachi MTV. Nhasi tiri paWatsomba, tiri kufamba zvekufamba zviye na sekuru Mukodzanjera. Kutaura kwandiri kuita izvo sekuru ari mukati nemafanzi, vanhu vachifara nekupembera vakati aiwa sekuru tiri kufara chaizvo, tiri kukuonai pa Tichkachi MTV mumasaisai muzvivhidhivhidhi munzvimbo dzakasiyana siyana. Vanhu vari kubatsirwa, vanhu vari kupona, vari kusangana nematambudziko akasiyana siyana, dzingave dziri mbereko, kubirwa, matambudziko ekurwarirwa mumisha. Sekuru zvengozi muri kupedza. Saka aiwa tiri pano paWatsomba, varimo mukati umu sekuru vachiita zvidobi nezvidaudawo. Watsomba muriko here? Watsomba muri kufara here? Sekuru Mukodzanjera chiko? Aiwa tinotenda nofunga muri weZimbabwe muri kungozvinzwira pamusika ipapo pamberi nekutengesa tinenge tichitengesa zvakare tingoplesa futika zvavanotengesaka pamusika kaipapapa ipapapaka matrauza akanaka katonga. Aiwa chibaba icho
Bairira Mike. Nepo. Thank you very much, kunyangwe zvese newewo here aiwa makapeti apana mushonga wakaipa panapa wakomana ini panapa here ndani nzara ndinonzwa kuda. Thank you very much. Wakomana pamusika nasi ndapedza futi ndiwane musika tinoblesa futi nekungokomborera zvese ngazvitengwe musika zvakanaka anotorera amwe mari shumba pamasau apa aya anosimbisa musana musarambe muchingoti hanzi baba vanopfuwirwa nenhombo chete. Masau iyaya anobatsira kusimbisa musana kunyanya vana baba tinenge takati simbei kwazvo kana tichikwanisa kudya masau. Kunyanya iyaya masau anowanikwa paashumba panapa anenge akarungwa aine mushonga unoera pano wakaunza chirongwa ichi ndiani wakakupa chirongwa chakanaka kudai? Vari machaina akauya muno. Okay. Saka ndimi munenge muchifamba here nemuchovha. Saka regai timbosiya takublesa iti tikukomborera chaizvo kuitira kuti muone makastoma. Vakaunza chirongwa chakubatsirana nemi madzimai vakutakurawo vanhu muchiendesa kumamisha kumaruzevha nekumaruwa free transport mukawanawo dhora pondo zvinenge zvafamba zvakanaka. But uyu mututu ndaublesa chaizvo ndoda kuti ushande zvisingaite. Kaublesa kamututu ndimuliziwawo aiwa pamberi nekushanda wangogarwaona sekuru kandi ndine mablessings ipapo wasukuru murango bata sekuru ndizoka. Thank you very much shamwari dzangu. Maiwe idzi shamwari dzangu mina itoni. My Thank you so much. Thank you Jesus. My shamwari dzangu. Shamwari dzangu. Munoshiana shamwari dzangu. God bless you. Zemwana ngambati asatenda kule. Ndiokomera magari. Ndizoka shamwari dzangu. Aiwa maita basa aya masiripa dzangu. Mashita sekuru. Bata msukuru wangu. Mashita sekuru mashita. Thank you very much. Filling station wachinoita zvekugadzira zvembosi
tafara chaizvo kuona nasekuru Mukodzanjera taingovaona pama-TV. Haiwa, tiri kuti sekuru matigonera matsikawo pano. Ndofunga zvinhu zvedu zvinosarawo zvichitengwa chaizvo nekuti haapasvika munhu watsvene. Hunze ndakafarira iri kwahondo kwaindakaifarira adimaya isusu taihodha madomasi pamunda pake paitaurwa kuti adimaya haitiba adimaya une chika ndizve kuonerwa ndaadimaya nangisaruwa rusenzesa adimaya saka tafara kuvaona tita zvekungovaonerawo maYouTube nemaTV, saka nhasi tambofarawo taonawo live vachitisikawo. Ndofunga tasetabliswawo zvinhu zvedu zvavambobata-batawo, ndofunga tine tarisiro. Saka ndofunga tine tarisiro yekuti ndofunga zvichatengwa zvinhu zvedu zvazvisikambotengwi. Ukangotora bhero iro neiro hakuna chinotengwa. Regeni mboedze rimwe hakuna chinotengwa. Regeni ndedze. Saka ndofunga nhasi zvavambotisikawo ndofunga zvichatengwa. Ngavarambe vachidaro vachingotishanyira, vachingotiramba vachitirangarira, vachitishanyirawo tionewo kurarama.